Nini With a voice. sometime ndogara kuno kucheguru saka ndakaenda kuplot kwedu kublack mobile ndokwaigara murume wangu achienda basa. Saka pandakasvika kuplot kuya ndakawana murume wangu ane mukadzi mumba mangu. Ndakawana ane mukadzi mumba mangu ndikamuti avhure dhoo akaramba kuvhura. Saka ndakaenda ndikanonoka nekuwindi ndopaakavhura. Asi paakabuda mumba muya akabuda achikokota achiti wewe wangouya sei usina kumbotaura kuti uri kuuya. Ndobva inini ndati foni yanga ichihamba ndosaka ndauya ndati uye weekend nekuti ndechida kuzoendera kuti vana vazoenda kuchikoro. Saka murume akabva atora pesi yangu yanga ndinayo yanga ine 500 yanga ine passport yanga ine chitubu yanga ine bheti rangu akabva azvitora ndobva adamburawo paanozvipisa. Ndobva anditi wewe zvawatoona ndozviripo saka famba uende ukakwedu waona ndinaye ndiye mukadzi wandandichena. Ndobva ine ndakafamba ndikadedoko. Wabereki wenyu vari? Baba wangu ari. Baba ndevako? Mai ndio. Mai ndakumba. Kimi maigara kumuche? Maigara kumba kwani kumuche? Kwaive kumba kwedu kwatairoti. Kumba kwenyu kwamaigara? Ndokwamakabva Ya, kumba kwemurume yeye tailodya ucheguru kubhidhi kwakuplot kwedu nemurume yeye futi. So, plot zverenyu rwekutsvaga muitu izvi zvinhu zviripo makanga muinei paploti pacho? Paploti papo tese tanga tine mombe 15 nengambe 3 akaramba nadzo. Mamwe mombe 15 ne3 dzenyu asi dzenyu nemurume 15 zvoita 18 nedzidzi nedzaro. Nechigayo chogaisa ufu nechiguruguru tuhama miri nekompresa. Mama inarudi. All right. Let me my key as well. Passport nebheti. So mtemo wetu mabongo hivi mambo ashikaura paya tataka mutarisiro tanokwana kuuya nasi anakuuya asi akasendwa samu akanisaina akasaina takapinda akasaina kusinde kwesamona takanaaro tine nhamba dzake dzechitupa yepaakasaina pachona nezvinhu zvatakachacha zvemazvinhu pamati. Saka pamusoro pacho kuna akuti tiretena kuti pamakasaina pamakapinda mumba mangu ndakabirwa bhuku remunda nebepa remunda nebhuku remota. Saka rota ndakati akatenda kupolisi ndakazofona nemapurisa ekuchaka ndakati nandiwepo kana muchida nezvangu. Iye akuti ainonzi kaunda kuuya kumusunga akaenda kosungwa ende mbonibvunza nazovabvunza kundakafunda dzimwe ndakaendesa samoni musi wemandi iye abva kumhangana musi wechitatu pamwe sei asi ndezvamamboitirana ndakazorwa tini kana muchida nezvangu muchaisangana musi friday kudare panouya murume uyu indobva ndaya kudare kotosangana kudare kototaura kudare kamusunga musungira padare pataenda. Saka ndakavatarisira vese kuti vari kuuya panapa panawo chadari chingoda kupindurwa ndechekuti akasaina here akasaina. Saka samoni chaunorisainira ndechekuti ndariona ndarinzwisisa oda kana akarisaina
Umama ngechibhayo wangu. Taakasainira chatora ndokuti asina kuzunguya kodha akaisainira Mombe 18. 15 plus 3. 18. 3 ngezam. 18. The complex. Nguru 7. Budzi. Budzi 12. Handle grass. pakutongoya rumwe zvinhu rakuti zvaita zvacho zvanyepa kutodza rukwa munhu. Budzi 12. Nguru 7. Wayamuna. Huku hamuna. Madada. Karibuni. Nebo. Ultimate. Wakazidwa bo. Basola po. Yeah. Mamre grass day. Grass day. Hey. Yamu para zaburi grass day. Nembo. Kupura zaburi grass day jo kuna kama. Ini baba kwa primu. Mwana dero. Zvinowanikwa paupenyu pane vemazuva ano yemukura mazuva vanoona zvinhu ndozvamunoita. Yakapera. Mota 2 mota rudzi nerudzi Toyota Camry yesilver new one 58. yaina dzere kanchi yaina dzere open track kana chini The open track. mafemdu car Honda Fit. Honda Fit Toyota Camry. Toyota Camry Right, ndozvandaida kuti tifanobata kuitira kuti kana pakazopiswa zvimwe zvikazodidi toziva kuti pakazopiswa zvimwe The kitchen unit. The one no bed. saka muchichibuda uende hakuna masofa The master. The stove. estore 4 plates. saka napapa mogari gokurwamago ambosangana wanyaya iyo Nemufamba kuya kunondosiya muchakari zvakanyanya nekutondokumba wanzi enda iwe muzukuru wangu wauya kuna unazotora mugogo kana wechikuru kana sekuru kana tete kuti mudzokere futiko Vakamuya baba but ivo vakaramba kusvika pamba vakaguma kuti vakati vepo baba unobati inini handingaendi kunotondorero dzinomufasha mandirebi baba kuti baba anosvika pamuzvinhu zvenyu baba vanopera kusvika panyaya mukuru wavo akauma napasta akaenda mese muri papi shamari yangu ikoko ofisi reganikanzekare pasipizetikanofisa vaingotaura zvekuti inini netwana handikwanisi kuramba ndichigara naye max gana ya mazuva ano zvinodetsa chaizvo misika kungarambe uchingoti wopondwa zvisikana ana mazuva ano mweya uyaipa uya kudari kune nadzo mubatsira amai zvokatirasa vanhu vakuru vachibva kure goko rinoita kuti usenyadzimai ndione chakuno
Sasa mwaka na mani kili ngaba ngaba tsoke kuda kushoto ndisema.